Makadiko mhuri yeZimbabwe. Ndini ndinonzi Baba Mutongi. Ndauya nhasi kuti munhu wese ane dambudziko raanaro pakati penyama yake ndoda kuti vauye kuno ndikubatsirei. Either uri kurwara, either paurere uri kurota uchirara nechikwambo, hausi kukwanisa kunge uchiroorwa uri kuroora, ndauya kuti ndikubatsirei. Uye zvakare ndoda kuti imi mose Zimbabwe yese muzoteya nzeve. Ndine mashoko andinawo akakura kubva kuvanhu vanenge vakaromba. Ndichikupatsanurai kuti chinombonzi kuromba chii ende zvinotanga sei, zvine process ipi, zvichizopera sei. Nyaya iyoyo ndokuya nayo. Uye kana uchida kupinginurwa zvinhu zvawakaromba, ndinokuudza process yacho nani nemaperero azvinozoita. Saka ndouya kuzotaura nyaya iyoyo. Then kuzoita vamwe vane maminds, vari mabusiness avainawo, vari kuda kuti zvinhu zvavo zvisumuke, zviende mberi ende zvinhu zvibatane, zvisava zvinhu zvokuti ukabata mari inongoti bvaro hakusisina. Saka tinogona kuzvigadzira. Koita vamwe vane maminds kuti pagomba rake ratanga kubuda mari ropedzisira richabuda mari. Ndinogona kugadzirira kuti gomba rako ribude mari. Ukatarisa vazhinji pavanochera paya, akachera anoona pagomba pake mari yombotanga ichibuda, then ozoona matombo anenge ajika ngari kudyiwa nemasvosve. Ndinogona kuzvigadzira kuti mari yako idzoke panzvimbo pako. Pane umwe munhu anenge atokutorera gold riri panzvimbo ipapo. Then kozoita vamwe vanhu vari muwanano, asi muwanano mavari havasi kugara zvakanaka. Asi mukusagara zvakanaka, muri kungogara muchinetsana nekutukana nekurwa, muri machiita magirlfriends, achiita zvinhu zvokungoti zvinhu zvese zvinenge musingagari zvakanaka mumba. Ndinokwanisa kuita zvokuti girlfriend amboenda kumwedzi, kana aenda kumwedzi haadzoki kusvika azokumbira mukadzi ruregerero. Kozouya vanhu vatambudzika vari munyika ino yeZimbabwe, vari kure, vari kupi papi, nenyaya yekuroyiwa. Ndichapatsanura futi nyaya yekuroyiwa nenyaya yeurombwa pandiri kuzouya apa tichigara pasi nana Zigu naSparks. Uye peji redu rakanzi Baba Mutongi riripo, tichapota tichiita zvimwe zvinhu zvokuti munzwisise zvakare. Kune vaya vanhu vakaromba vakaigadzika hama nevana zvikwambo zvokuti vana vachakwanisa kuroorwa nekugara zvakanaka. Kozoita mumwe munhu unochiroyiwa, makumbo achizvimba, chigaro chitemwa nemusoro, uchingorwara zvinhu zvisinganzwisike. Either pamwe uri kuAmerica, uri kuUK, uri kuChina, uri kuDubai, uri kupi, ndokwanisa kubatsira online. Nekuti vazhinji vedu tiri kunzwa nekuroyiwa. Hatina chatiri kubata, hatina zvatiri kuendeka mabasa, basa ringu rapera, unongorwa nemunhu, unongosvipirwa mate zvongoti basa ripere. Saka zvinhu izvozvo ndinokwanisa kubatsira nenhau yokuti muri kuroyiwa mukati memusha wenyu. Ini ndiri kuti muroyi ngaafe, uye varoyi variko. Ukatsekera muroyi wako anonzi mari akuisa muguva, oro mabasa, oro mari, unonzi masina chimwe chinhu chaunenge uinacho. Saka ndiri kuti uyai kuno ndikubatsirei kuMutongi, zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Vada kudzokedzana muwanano, uyai zvakare. Zvinhu zvese hapana chinoramba. Ndinoita kuti zvinhu zvenyu zvifambe zviendeke. Sekukumbira kwenyu kana sekuchema kwenyu, taurai nesu panhamba dzedu dzinenge dziripo ipapo, tobatsirana. Ndatenda.